The Midlands province urges President Mnangagwa to continue beyond 2028. Pane chitiko chaitika nezuro zatikaona kuti aiwa Midlands province zvamuziva Vakomana uyu nemudhan'uve ava vanogadha ava votanga kuchanda kuti aiwa 2030 idi Mnangagwa anenge achitonga. Chitiko ichi chiri kuitika pari very tragic patiri kuona aiwa nzombe huru muparliament kana kuti mubato reZanu PF dziri kutungana. Sanapenda mashoko avari kupinda kunyora muzana nhasi ndobva subscribe like kuti on the bell like kuti chipinda mangwa muchinzi ZANU PF Midlands province has urged President Mnangagwa to extend his term beyond 2028 to fully implement his vision 2030. At an inter-district meeting, Midlands leaders resolved to seek legal means for this extension, emphasizing loyalty and commitment to his transformative agenda. They highlighted achievements under his leadership and stressed the need for continuity until 2030. Tukona ma pictures amuri kuona ava vakuru vomu Midlands province vakomana veZANU PF vachiachita aiwa tinototsvaka ma legal means kuti mutungamiri wenyika aramba achitonga beyond 2028. Zviri kuitika zvatiri kuona kuti Chiwenga chaiye pachake akazvibudisa pachena kuti ina ndipo zvidi slogan yamuri kuita iyo inokonzeresa aiwa ma divisions. Tinoda kuti vanhu vave neloyalty to the party not kuvanhu. Izvi vanhu vari kuzviona sekuti aiwa pane force iri kudrive iri kutuma vanhu kuti vachande zvavari kuita izvi. Noda kuti vanhu mabenefits anenge wanzi aiwa mukangozviita tokupai marewards. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Abvina kume section medu usaona kusubscribe like and turn on the bell icon.